makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimHD apo patinokupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvinonyatana panapa inyaya kupisa streets ese social media toda kuti tizivisane tigoonesana kuti chii chiri kuitika panapa paZimbabwe pedu kanyika kanonakidza kudai. So right, nyaya yanoda kuti tikuzivise inyaya yakamira yakadai. So panapa pari kutaurwa nyaya imwe ndoda kuti mubatisise mugonzwisisa kuti shuwa nyaya yakaitika. Right, nyaya yakaitika ndeyekuti iri kunzi, did you know Rhodesia Reserve Bank had the world's largest amount of gold to protect against economic shocks and hyperinflation? 12,000.8 tons yakanga iri muZimbabwe. The United States had the second largest gold reserves in the world with the over 8.1 tons after Rhodesia. Izvi zviri mumaoko aDouglas Smith watinoti Ian Smith aitungamirira Zimbabwe anga ari murongo. Right, toda kubvunza kuti right after that Zimbabwe yaenda mumaoko eZANU-PF, gold rakazoenda kupi? Ndoda kubvunza ndoti muri Zimbabwe muzvione mega kuti ZANU-PF ingozi munyika medu. ZANU-PF inofana kuenda pamwe chete nevakuru vayo, vakuru veZANU-PF vanofana kunge vachienda, inofana kubva. Tarisai kuti Rhodesia yanga yakapfuma sei. Ndatsoka muri kuona kuti varungu muZimbabwe vane chishonamo, vane mainterests akawandisa, but nyaya iri kunetsa ndeyekuti ZANU-PF ndo yakaningirikana, ndo yakakanganisa. ZANU-PF ndo yakatodistroya Zimbabwe totally. Zimbabwe haichakwanisa kumuka payave situation yave yakutoda vamwe vanhu vanyowani vasiri vakambopinda politics dziro corruption ndo yakaura Zimbabwe. Thank you ndokutirira kwenyu. Nekuti mukatarisa matanza ndataura kumashure, motarisa 3 mabhazi egold akaburitswa neMason Dambudzo, munhu angagwaitara kuti aka ndo ari kubheka zigi. Hazvienderani, zvinhu zvinochemedza, zvinorwadza. Right, vanhu vanofanira kunge vachiendeswa mujeri. Thank you for watching. Pamberi nekubatana, pambili lokubambana, pamberi nokubvisa manyasa nemabumbwa muparliament, pamberi nokubvisa manyasa nemabumbwa munyika yedu, pambili lokukipa manyasa lamabumbwa eparliament, pambili lokukipa manyasa lamabumbwa elizweni lethu. Ya ma-elders nauya muri kutaura iyi inorwadza ende yakakosha zvakanyanyisa. Ini ndinorwadziwa, ndinoshatirwa zvinorwadza, zvinoraudzira, nekuti vana venyika yeZimbabwe unoziva tinotsamwisa. Panotaurwa chinhu chinovaka, chinhu chiri kuibatsira muZimbabweni, vanhu vacho vanopeta maoko, unoshayiwa kuti kudyiswa kudii. Aya vana venyika yeZimbabwe ka, aiwa munorwadzisa zvamene. Ma-elders ese abva kutaura. Muri kuziva here kuti mageneral akawanda akapera akapedzwa neaccident? ZANU-PF inorova maambush varume, ndo zvainogona izvozvo zvemaambush. Vanenge vakatotageta vachitoziva kuti apa tiri kuda kupedza vanhu vakadai, apa tiri kuda kupedza vanhu vakadai, apa tiri kuda kupedza vanhu vakadai, apa tiri kuda kupedza vanhu vakadai. Nemhaka yei mabhazi ari kubva kuZambia achipinda muZimbabwe asiri kudonha? Nemhaka yei mabhazi eMalawi ari kupfuura neZimbabwe asiri kudonha? Nemhaka yei mabhazi eTanzania, mabhazi eDRC, mabhazi edzimwe nyika dzese ari kudarika nemuZimbabwe asiri kudonha? Muri kuona vakaenda kuLake Chivero, ndivo vakaenda futi ezvinezvi muLimpopo. MuLimpopo mune dhemu futi rine dambudziko rehove rakapoizenwa futi. Varume vari kurondana nematsimba edu. Zvino chinorwadza vana venyika yeZimbabwe kana muchitaura tichitaura, guys, ngatibvisei mari padiki patiinapo.
ngatiunganidzei mari tinorwira nyika yedu. Ndakataura kumashure ndikati varume ngatipisei zvimabhazi zvavo zvimaindastri zvavo zviri munyika matinenge tichirarama tiri momo kuti navo varwadziwe. Asi vana venyika yeZimbabwe munoramba makapeta muswe, asi imi muri kurondwa 24/7. Iye zvino vandoziva kuti Limpopo ndo inosvikira vana vese veZimbabwe. Vanoziva kuti vana vese veZimbabwe kana zvinhu zvakaoma munotambira ikoko kuhove ikoko muchidii. Saka muri kurondwa every day. Asi vana venyika yeZimbabwe kuti tisunure tiri kutora nguva. Patinopepuka tichange tapera. Vamwe vanofunga kuti inhambe tambe kutamba. Zvina basa zveLiberation Struggle wande zvekunyepa izvo. Vachiteverana nemanyasa nemabumbwe. Haina handisiyane naChamisa. Unonzwa mwana weZimbabwe mukore izvozvi kutaura kuno unzwa kuti President Chamisa. President Chamisa vekupi? Iye zvino vanhu maaccident ese ari kuitika, zvese zviri kuitika. Wakambobvunzwa achitaura kana kukomplaina kuti vanhu vari kupera murodhi. Makanselas, maMP acha muri kuvhotera, munobva anzwa here achitaura muparliament kuti vanhu vapera todi zvipatara? Havasi kutaura because vari kuda kuti vana veZimbabwe tipere. Zvino vana veZimbabwe handisi kuziva kuti ihopei dzisingapere chokwadi. Ihopei kuputirirwa ridzii kusingaperi. Zvakaoma. Ngatibvisei mari tiwanise kuwana zvikwanisiro. Tonorwa nemabumbwa nemanyasa. Vanhu vacho hamusi kuda. Saka munotaura kuti chairperson obvisa here mari muhomwe, anoikwanisa here mari yacho zvikwanisiro zviri kudikanwa ari ega. Mavhurwa njere. Aiwa nhau yakadai. Vanhu vacho hamusi kuda kusimuka. Lani vafowethu vaseMatabeleland lithule manje alisakhulumi next. Liyabona siyaphela bafowethu. Asiphakameni bafowethu, asikhipheni izimali. Siyenza into yethu, siyokhipha lezi zinto bafowethu. Ilizwe liyaphela bafowethu. Ilizwe liyaphela. Ngalapha phandle esiqophileyo okwamanje kuzophela bafowethu. Ngase sithi siyabuyela ekhaya. Asisakhona ukuphakama silwe siyenze ntoni. So bafowethu asikhipheni izimali, sihlanganisa amakhanda, siyokhipha lezi zinto. Ilizwe lethu libe kahle. Bhekani ama-accident lawa. Kuyafa nje abantwana beZimbabwe 24/7. Amabhasi adlula eZimbabwe esiye eZambia, esiye eMalawi, esiye eTanzania, esiya kuphi. Angikazwe venini wani kuthiwa liwile liqeda abantu. Kokoko nje amaZimbabwe nje, kokoko amaZimbabwe nje, ama-taxi. Bulawayo Road kanjalo, Harare Road kanjalo, Mutare Road kanjalo. Kufa nje abantu baseZimbabwe 24/7. So abantu laba bafowethu bafuna ukusiqeda. Njengoba singafuni ukuthi sibambane sikhiphe izimali siyenze into yethu. Siyophela bafowethu. Siyophela. Azizameni ukukhuphula amasokisi. Sikhiphe izimali. Siyenze into yethu. Ngiyabonga.